papa shakati wake mpaka song yekuti Merry Christmas Wangu, Merry Christmas Wangu. Merry Christmas to you family. Would like to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year, and bear in mind kuti pa festive season apanoitika zvakawanda musasinvolve mune zvinhu zvinokuvadza kana zvinozokuimbarasai after zvazoitika. Saka madrivers pamunodriver upenyu unokosha, musamhanya kumanya ndiko kusvika kangane munotosvika veduwe, uye vamunhu vamakatakurawo vatonomhuri dzavada kuzoriritira, uye panew year futi vada kuzocelebrate. 2024 is ahead of us, and I wish you a prosperous new year and a Merry Christmas. Jemapeo mupraises ngwena. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Muri yeZimbabwe muri rudadiso nhasi rarimwe zuva. Tinokwaseka nemutsa madzimai. Aiwa tinokwasai madzibaba. Selibingelela muli yeZimbabwe namhlanje ngelinye ilanga njalo amalanga eqhubeka esiya phambili. Salamukela ke kuhlelo lwethu lwanamhlanje. Nasi tadzoka kunzvimbo yeMount Darwin. Ndofunga munotondera hanzvadzi yangu Masigede praise zingwena chikupai nhau yemwana akanga akapfumbata nyama mumaoko. Makaiona kune vasina aiwadzokerai pavhidhiyo iroro munoiona. Nezvotafambira kuti tinzwe kuti mwana iye sezvo takaudzwa kuti ari mukati mekubatsirwa tizoona kuti zvapapi. Ndochikonzero chaita kuti tinge tichiuya pano zuva ranhasi, asi patauya katazopedzisira takuwana dzimwe nhau zvakare dzinoshamisa dzezviri kubatwa namadzibaba ganda. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Munyarari Shumba. Abalale makhaya ntemagele yakhumbula uhlelo esake salilethela lona esalilethelwa nguAndiza uPraise uMasibanda uMasigede umadzibaba ganda encedisa ke usisi owayefumbethe inyama ezandleni. Abanengi benu labukela uhlelo lona lelo. Namhlanje ke besihambe ukuthi sizonanzelela sizobona ukuthi kuhamba njani, umntwana uya esinda yini uya ephepha yini. Kodwa ke sithe sikhona apha kumadzibaba ganda sasisinanzelela ke ukuthi kulabantu abanengi abathize umadzibaba abancedisayo abathole usizo. Yibo ke sithe sathi ukukhuluma labo namhlanje kuhlelo lethu la namhlanje. Elami igama ngingothandwa Shekuthama uMandlovu wenu ospecial. Asenkwadzese muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Mandlovu, kana tasvika nhau dzekutaura. Hairi mota ndo tinonzi pa auto cruise. Aiwa munotora mukombe Shumba. Kungoenda chete. Murichi baba.
Nini ndonzi amai Muchineripi rekuberekwa tafadzwa tasara narwo. Mwana wangu ndakamusununguka musi wa 17 March 2017. Haana kumbobvira afamba. Kukambaira kwake kwakatonetsa. But ndakaenda naye kuhospital vakati dambudziko haana mwana. Ndichipota ndichienda naye kumaexercise hapana chakachinja. Mandazoona kuti izvi zvinenge zvinotori nezvazvinazvo mukati. Ndobva ndasimbawo ndichiuya pano pamadzibaba Ganda. Ndingati ndo pandakangomusunungukira mwana, asi dambudziko rakangobvira iri nhumbu yacho zvichingotsanangurwa kuti chimiro chemwana achina kumira zvakanaka kusvikira ndamusununguka. Asi ndakakwanisa kubatsirwa kuti ndisununge zvakanaka mwana wangu. Akabatsirwa pano akagona kukambaira, akakambaira ane 2 years 5 months. Akakambaira kwenguva yakareba zvokuti gore rineri muna April tikauya pano pamusangano wa April mwana akakwanisa kubatsirwa tikadzokera kumba mwana akanokwanisa kumbonofamba musi wa 18 April ndopa akafamba. Ndomba azotanga kuita chirwere zvekare chekudonha akatanga kudonha musi wa 1 June. Ndomba adzokera futi mwana kugara pasi akatombomira zvekare kukambaira. Asi ndakaramba chiti ndakangoshingirira kuti nini mwana wangu anofana kunge achifamba. Aita chirwere chekudonha kudaro. Ndakaenda naye ku clinic akanzi haana malaria, temperature yake zvese zviri right, enda naye ku hospital. Asi ne situation yanga ine mwana ndobva ndaona kuti musiyo kuti ndiende nemwana zvavisingaite. Ndobva ndauya naye kwamadzibaba Ganda. Ndobva kwanisa kubatsira mwana, shuwa mwana achibatsirwa panguva yoyo mwana akabva atoita zvakanaka. Ndobva ndazofuma mangwana achinchienda naye ku hospital. Hospital mwana akaenda akapiwa ma tablets ekuti akwanise kubatsirikana. Asi zvanga zvisina kana change. Mwana aingoramba achita achidonha, aigona kudonha usiku hwese achingogwina chete. Kana ari masikati aiswera achita achigwina. Ndikambozamawo kutiwo pamwe dzingave pfari vamwe wakati pfari. Akambozamawo kubatsirwawo muchivanhu asi hazvina kunge zvichinja zvekare. Asi madzibaba akazoti chiuya ine mwana pano pachitsividzo ndimbokwanisa kumubatsira makagara pano. Svondo rine ndofunga rare chi4 ndiri panapa. Vakati ndokuti ndinge ndinokwanisa kubatsira mwana. Chokwadi ndakauya kagara pano nemwana nababa. Babawo vakazodzokera kumba kumbonotsvagawo masenzi kuti tiwane kubatsirikana tiri pano. Mwana pari zvinezvi ane nhasi day ndere chi4. Mwana achikwanisawo kufamba. Asati zvakanyatsosimba asi mwana wangu akufamba kana kudonha kuye kwakuita. Cherakatodonha zvake asi pari zvinezvi akuti cherakatodonha aita akadonha nguva dzinedzi anozogona kuzomuka mangwana makusena achikwanisa kudya akangorara chete. Asi ke zvakutongoti akatongodonha nguva yoyo anotomuka achibatsirikana. Achitokwanisa kutosimuka achita se achitofamba achaita zvaaita kudhara asi ma tablets ake ndinongorina ndiri kungomupasa izvozvo. Asi mwana wangu abatsirikana zvandiri kunyatsoona kuti chokwadi mwana aita sei abatsirikana. Ane makore mangani mwana? Ane 6 years. 6 years. All right. Ko kutaura notaura zvese. Kutaura anogona ngoshedza baba asi zvimwe agona kunyatsozvidudza. Baba ndo vanogona kunyatsozvidudza. Inini dambudziko romwana wangu nakuita nguva yakareba arwara. Aye zvinezvi atova 5 months arwara. Ari kumurume wake kuHarare. Akambomhanya nofunga asati atitaurira kuti mwana arwara. Anofunga akambaisa majekiseni ekukanganisika njere. Saka ndokubva amuunza kunokumba. Andipa mwana. Ndikambofamba munhu anonamata. Ndikapuwawo mazano noamwe. Zvikanzi muri kuisiya mashure. Endai kwaGanda. Saka ndikauya panapa nomwana wangu sikana. Ezvinezvi ndano svondoro chitatu ndiri pano. Anga achimhanya zvokuti ezvinomukamona step yake diki so anononoka kusvika pamutapo. Asi kumhanya kwanga achiita so varume vese vanga vasingambata zvikapfava. Vanga achimhanya mwana iye zvokumhanya zviye. Tati chita zvokugamana kana ini ndakubika. Baba ombogarirawo. Kana wasipo ndomutaimina akapinda mumba ndokiyawo ndowana kubika kuti tidye. Saka ndizvandikauya naye pano
ndikaona shanduko pamwana wangu, ndikaona kumhanya kusisaite asamhanya apfava. Ano kuchechi kwanga achiri namata kuHarare, nandizive zvakuchechi chacho, asi anoti nguo chena. Andizoti nguo chena hwemuHarare hukawandaka. Saka ni ndokubva namata chechi yake iyoyo. Asi ano akapiwa kuna munamato, so munhu anga akuita zvokuda kuita kunge chiprofita here, akapiwa minamato kunguo chena ikoko. Minamato iyi aipiwa kana akaishandisa here, kana iri yokuti yanga iri yokuti kutorerana here uprofita hwe kana kuti kuchiwa, nokuti murume anga asinganamate ende anamata. Saka ni akapiwa dambudziko rokuti zvaita kunge aitaura mazita yowanhu wanga achinamata nawo, achingoedza kuda kuti abvise hembe dzake dzomiri wake kuti muri kuda kunditorera, ndiri kudyiwa sadza mukati modumbu rangu. Akadya zvezve nguva diki anenge akutaura kuti regai kunditorera sadza rangu, regai kundidyira chikafu changu, ko mukandidyira ini ndosara nei. Saka ni dambudziko iroro rakati kurei, ndau yasvika pano rikapera futi dambudziko iroro. Anga asingarara, anga achirara akamira achitaura, dambudziko iroro rikaita rikapera panapa. Iye zvinezvi atova mwana akutogona kutonditeerera, anga asingade kuonana neni nokuti ndiri muchengeti wake, tati singade kuonana. Asi ezvino akuti akandona ndikararawo apa anongouya achirarawo ipapo. Saka inini ndodambudziko ranga ndino mwana wangu atova pari nani. Nindetiwo Dorothy, ndakabvawo nekumutwa. Ndine dambudziko rokuti mwana wangu akanga achiita sekunge aivhunduka achirwadzwa nemakumbo yachipisa kubva pasi petsoka yachikwidza. Saka mukufamba kwese kwataiita, dambudziko remwana uyu rakanga risinganyatsobudikira pachena. Asi takazoti tafamba, takazofamba ndokusvika pandakasangana netsananguro dzokuti amai mune nyora dzekuti imi munomuka. Saka inini ndiri kubvuma kuti inini hongu Ndinoroya, mwana wangu ndoda kuti asunungurwe ndiri pano. Ndakauyawo pano paMadzibaba Gamba nemusi wesati nhasi chipiri, ndakauya nezuromandi. Saka ndakauya mwana uyu achingoita izvo zvimwe chete zvaaita zvaungovhunduka, asingatoda kana kundiona, asingade kana kuti ndisvike padhuze naye. Asi ndichingosvika akatanga kushandirwa naMadzibaba Ganda, akabva vati zvese izvi zvinopera. Zveshiwa mwana wanguwo nhasi musi wechipiri uno zviri kuratidza kuti zvaane chenji. Iye zvino anyatsodzikama, kwese kutaura kwaaita wega kuye kwatodzikama, zvatopera. Ndiri kuona kuti dambudziko iroro rinogona kupedzwa pano paMadzibaba Ganda. Saka manga mane nguva yakadii muchiroya? Handitoziva kuti ndakazvitangawo rini zvokuroya izvozvo, asi kuburikidza nenyora dzandikatemwa ndichiri mwana mudiki ndodzakukonzeresa kuti ini ndive ndine uroyi. Saka tingati isusu manga musingazivi kuti munoroya? Hongu. Chii chakakupai kubvuma kuti hongu ndinoroya? Nyora dzandakazotsanangurirwa kuti amai mune nyora dzamakatemwa kare muchiri mwana mudiki. Ndo pandanga ndichida kunzwisisa mama ipapo kuti inini ndokuti mune nyora imi mobva mabvuma kuti hongu ndinadzo. Imi manga musingazive kuti munadzo, mobva mati hongu ndinadzo, mama munoroya, hongu ndinoroya. Ndizvo here? Kana kuti imi mai muchiziva henyu kuti imi munomuka asi kuti nekunyaya yekutsanangurirwa nedambudziko riye nekuvhunduka kwaita mwana uye nematsananguriro yaita mwana uye, ndakabva ndanyatsonzwisisa kuti nyora dziri kutsanangurwa idzi zveshuwa dzinogona kukonzeresa dambudziko rohuroyi iro. Kune kwamakambofamba here mukaudzwa zvekare kuti mimi munoroya mune nyora dzamakatemerwa, kana kuti makatanga kuzvinzwa panapa paMadzibaba Ganda? Ndakatanga kuzvinzwa pano. Nekuti dambudziko rangu riri pakubvuma kwenyu kuti munoroya, asi imi musingazvizivi, mazvudzwa pano mabva mabvuma kuti hongu ndinoroya. Nokuti ndaona kuti mwana wangu wacho pakushandirwa kwaakazoitwa through kuti inini ndinoroya,
zvinenge zvaane change. Zvichireva kuti mimi ndimuri kukonzeresa urwere hwemwana here? Uyezve vamwe vamakambokonzeresa vangani? Ipapo handiziwe hangu nokuti dambudziko rokutotanga kuona pari zvino. Mune vana vangani? Ndine 4. Vese vari right? Aiwa, akashaya. Hanzi akafa nei? Aizvimba. Ndimi makabata basa? Ipapo ndinaumboziva kuti ndini, asi ndakafamba naye handinaumbopa ndasangana netsananguro idzo. Mune dzimwe nguva here dzamunomborota muri kune imwe nzvimbo yamusingazivi? Kwete. Kana hope dzamunomborota imimi dzamusinganzwisise kana muchidya nyama kana chi? Ipapo kwete. Saka ini ndikunetsekana kuti urwere hwenyu huri papi kana zvamuri kutaura zvese zviri negative izvi? Inini urwere hwangu ndikuubvumira panyora dzandinadzo. Alright, ndikati inini amai hamuroye munobvuma here? Pari zvino handirambe kuti ndinoroya nokuti nyora. Aiwa, ndikati imimi hamuroye munobvuma here? Kwete. Hamubvume? Munobvuma kuti munoroya? Saka ndikuti kana imimi muri pano pasangano, muri pachechi, munonge mauya kuzoyamurwa nekukanganwirirwa matadzo enyu amakaita kare, ndizvo? Saka zvinenge zvakanaka chose kuti munge muchititaura chokwadi. Veduwe, ini ndairoya, ndaita zvakati, mwana wangu akadai, ndindakadai. Asi izvezvi ndakutenda Mwari nekuti ndagamuchira Jesu. Zvino mukataura muchitidaiwo. Aiwa, paMwari wangu handisi kunzvenga nokuti chinyazotitaurai chokwadi chaicho. Ndakatemwa ndichiri mudiki dziye dzakasanduka kuti inini ndive nouroyi. Saka iye zvakubudikira kuti chi mweya uye wakuenda kunobata kumwana uye wandiri kuda kudya uye manje uri kubuda manje uchitaura kuti amai ndimuri kuda kundiita. Ndo pandikazonyatsobvunzurudza kuti saka nini ndiri kuda kukudya papi? Ndokunzi nyora dzamuinadzo dzakakonzeresa kuti muve neuroyi. Ndo zviri kupa kuti muve neuroyi, amai mune uroya. Saka ndinoroya, Mwari wangu handisi kuzviramba. Asi nokuti mwana wangu pari zvinozvi kubva atanga kubatsirwa nenyaya yekuti ndabvuma uroyi uye izvo asununguka. Ipapo ndo pamatigonera kutaura chokwadi, asi kune kumwe kwamusiri kutitaura chokwadi. Tichida kunzwa nhoroondo yenyu yekuroya. Handima akubatsirwa kwakureurakawo ko muchawanzei? Nekuti nyora chero ini ndinogona kuva ndakatemerwa nyora asi dzisiri dzeuroyi. Imimi chiri kuita kuti munyatsotenda kuti nyora dzandakatemerwa idzi ndedzeuroyi ndo dziri kuita kuti mubvume uroyi hwenyu pasina zvimwe, nyora chete? Nyora chete, Mwari wangu. Makatemerwa nani? Nanambuya ndichiri mudiki. Zvamuchiri kutoyeuka kuti ndichiri kutozviziva nepadziri ndotoziva kuti dziri apa neapa neapa. Mainzi ndedzei? Dzerake. Ndedzerake. Saka imimi mwachure kwese mamine rake here? Handainyatsozvionawo zvangu kuti rake racho ndiroro here, handaizvinyatsozviterekeza. Raive rake rekudyiwa, rekubasa, rekudiwa. Alright. Saka maidiwawo zvichokwadi? Ndaidiwawo zvishomawo, kwete zvokumbiriwo. Nevarume vakawanda? Vane mari? Kwete vakawandisa. Kwete vakawandisa, vashoma vaindidawo. Saka pamunoti kana kuti nhamba yamaida imimi kuti mudiwe naye haina kunyatsokwana? Kwete. Ndaitarisira zvenhamba ini, ndaingotiwo anenge andidawo ndiye. Saka makadanana nevangani ipapo pamama ane mushonga werake? Handizivi kuti vakawanda zvakadii nokuti ndaingotiwo anenge andidawo ndiyeyo panguva iyoyo. Saka kubvawo ndiri musikana kuti ndichiverenga nhamba kuti ndakadiwa nanhengi nhamba haichaizi. Makatemerwa muri mudiki? Wese aikudai maitomudawo? Kwete, ndaitozosarudzawo ndega. Ini ndinoroya, ndakatemerwa nyora ndichiri mwana mudiki. Handaiziva kuti nyora idzi ndedzinozosanduka kuva muroyi. Ndakadya mwana wangu umwe chete. Saka apa ndaanda kutarisira kudya mumwe. Zvino ndazouya kune madzibaba akwanisawo kundibatsira kuti vana vangu veye vasapere neuroyi uye. Ndiri pamadzibaba Ganda.
Aha, saka tauda kuziva mama kuti pakuroya maishandisa chinyoka mazizi. Handina chandoziva baba kuti ndaishandisei nokuti kwaive kuti dzimwe nguva nyora dziye ndo dzaindimutsa here kana kuti kudii papa handisati ndanyatsonzwisisa mamiriro zvenge zvakaita. Nokuti tinoziva kuti vazhinji vanoreura kuti inini ndairoya vanototaura kuti kana masikati dzimwe nguva ndongokotsira ndotozona ndakwakati toda kuti mutiudze imimi zvamaisangana nazvo. Sati ndakunyatsoziva diagram yacho iyoyo kuti inenge ichifamba sei handisati. Saka asi yake mwana aiye zvinaanani nokuti pamawira atakaita anga achivhunduka zvezvezvo kuti kana inini wacho anga asingatoda kundiona kuti ndisvike padhuze naye aitotiza, asi iye zvino takuswededzana mudhuze. Machena manje machena yakati muchiri kuchena. Ndinenge ndachena. Pane nonzi madzimai Precious. Ndakauyawo nomwana wangu pano kumadzibaba Ganda. Mwana wangu ane 3 months aberekwa. Mwana wangu akangotanga kugomera nokuperezeka miri nokukosora. Ndambofamba ndobva ndazoti ndobva umwe munhu akanditi madzibaba Ganda anenge akunzwa uri kugona chimboendayo naye pamwe angazvigona. Saka kubva ndiuyewo panenge pane change wokugomera kwakitowo zve-up ne-up. But kuchema ndoko achiri kunetsa usiku. Ari kungochema. Inini zita rako kunonzi Outreach Ganda. Nofunga ndine varwere vandinavo vandiri kubatsira. Asi vari kubatsirikana zvavo varwere vapi ivo ane matambudziko aita sei akasiyana-siyana vatinavo pano vatiri kurapa. Vamwe vachona tiri kuti vanoita sei vari kupora. Taona tachida kuti zvakamira sei kwavari. Right, tine mwana anofunga akabva paningirikini paPlus pachesa pafamu namba 54 154 panonzi pamuchineripi. Mwana uyu vakauya naye kwandiri pane nguva vaita kuti mwana wangu uyu asokwanisa kukambaira. Mwana uyu tamubatsira but akwanisa kukambaira atokura zvekuma 5 years abva aita dambudziko achikambaira asikafambi. Abva dambudziko ratanga kunzi akugwina. Mwana uyu achakwanisa kuita sei achakwanisa kukambaira kwekwe futi angosora kaita sei akagara achiti uya nemwana uye kunoko. Abva waina naye abva madzibaba zvini zvofuka mune mambozvitadza ndikaiti mboenda naye kupi kuchibhoyi pamboenda inofunga pajena papi apa ati ko mwana dambudziko raita sei rapera here pakati aiwa dambudziko chikuenderera mberi. Wabva ipapo abva waenda naye kusati muri kwanditi namushake dambudziko rabva raramba chienderera mberi. Ava amai anabva namboudza kumashure kuti uye mwana waiti mugare naye pachitsividzo pano kana kufamba nda sei anofamba. Amai anofuka vamboita kakupikisa. Wabva wazoona musikana akabvawo kuchomutukutuku kufamba mwana wewe yanga akapfumbata maoko akagonya makumbo ake. Wabva wazoya nemwana weye pachitsividzo atoya nemwana wabva nemwana pachitsividzo. Vaine mwana pachitsividzo mwana yanga achidonha. Mwana uyu achidonha kudaro takwanisa kubatsira sasiramba achida sei achidonha. Vabva vadedza amai avo imwe yachona but mwana uyu ane chenji nofunga ndaakwanisa kuti pakatanga kukwanisa mwana wanga kasikakwanisa kumira kana ega. Paakwanisa kumira mwana wavo natanga kumumisa abva tanga kumira ega ndati mwana wenyu mazuva ndaakuita sei akumira njiya nemadzimai angu vape panapa nevamwe atinouya navo ichita muna mato vapostori vatona matinavo panapa ndati mwana wenyu ada sei akumira anonzi amukoka namadzimai Vhiora ndiani mumwe yandene mune mato mairesa tati mwana uyu akwanisa kumira tabva rada kuti vaende kumba ati munozodambudziko remwana atese ati tigone. Saka imimi zvamuchiita ndezvekuti takupa imwe 1 week makagara papi panapa mokuti mwana wenyu afambere. Hanzi asi zvanataura abva tanga zvauseka ndofuka ndabva ndabata mwana woroko ndatakafamba nemwana wochiroko ndati mwana wenyu akutofamba neni mukumona ndambata chiroko ndatoraiti gai ndimubatise chimwe chinhu ndambatisa ishamwa ndingabatisa ndakafamba naye akabata chiishamwa ega. Mangwana acho ndabva ndauya ndabva ndambatisa chikimbenzi rangu abva ndakafamba ega
mwana wawewe. Ndabva ndazouya ndabva ndatenderera naye nekuseri kwamaina akoko. Ndasvika pamberi apo mwana ndabva ndamuti famba wega kamera. Ndichimuitira munamato wandinenge chimuitira chimudzingira umepo. Abva afamba pana papa ndabva ndadzoka naine kuseri. Ndati amai muchineripi muzati mwana wanyafamba kope ukuafuara pamwe zvavata sei vari kunyepa. Ini ndiri kunyepa. Ndabva ndaenda kwapera 3 days apa mukwadza nawe. Ndabva ndaenda ndamutira munamato kuseni. Ndabva ndaenda uku kwatiri kuvaka kustand. Ava vanhu vandipa maripoti vachengera varwere. Abva mwana wetu kutenda madzibaba mwana yakufamba atofamba na donate murwere wewe angakapfumbata maoko wewe akutofamba naye vatofamba papi vatofamba panapa. Ndabva ndati kuseri kwachona ndabva ndatoenda ndamuisa ma exercise andaimuitisa abva tanga kutofamba aitofamba egawo. Saka tanzwa vamwe mama vachitaura kuti vabva kuwedza ndokumusha kwavo vakabva pachatumbama apa ndizvo zvanditi vakabva pachatumbama pasamuriwo kuwedza ndiko kumusha. Saka ndandichida kuzwa kuti vakabva ikoko vachifambira kuuya kuzobatsirwa ndizvo. Saka zvichireva kuti kune vamwe vanhu vanobva kure vanenge vachiuya kuzobatsirwa. Tichitarisa matambudziko amunobatsira imimi tingati ndeapi neapi? Right, ini matambudziko andinobatsira ndofunga muri kukonzwa vamai vari kupupura ekurasika njere vanhu vanopenga vaivai tinobatsira pano. Kana matambudziko ekudzura zvikwambo zvemudzimba chaizvo zvinenge zvakarombwa zvezve inoita sei ini ndobatsira nevamwe vanhu vanenge vabirwa zvinhu zviri zvenguva diki diki ndinobatsira. Kana panapa inini atombobirwa mbudzi napa chipfuva pamhiri apapa ndakabata munhu wachona inini akaba chii mbudzi dzangu svondo rakapera pane munhu akabva kuhara rakabirwa foni munhu wachona yefoni akaita sei akatoiwana kumusoro wesabhuku jaji ndofunga vanga variko asabhuku munhu adafambira dambudziko rakati ndakamubatsira. Yanga asvika ndakamuti wo munhu aba foni mwana wako achiri kurodi wafambira dambudziko kuti wabirwa foni wambondionera kuti handizive. Ndati munhu akaba foni yako mwana wako saka togadzirira dzayo musamugadzira achigara ipapa iwe chifonera mai vake vemwana yekuti mwana iye hanzi abatiwa kupunoka atomuna mugirasi abva atisa abva atenda kupi kumapurisa iye ega kunosvipereka kuti akaba foni yababa neshamwari yake nanga ndataura yeye zita rake abva aenda nevabereki vachona kunosvika kune munhu wewe yangaita sei anga atengeserwa foni kuti vakaba vangari vangana vangari vairi neshamwari yacho foni yababa yavakaiwana nanhasi iripo. Saka mati munoshandisa girazi? Aiwa apa ndaingoda kuti ava ningirikine vana vavo vatye kuti inini chi vataure kuti ndakabe chi foni. Mataura nawe kuti munobatsira vanorasika njere zvingava netime here kuti zvane makore pane vamwe vanosimbouya kwati vachiti vane matambudziko iwayo zvane makore kana kuti mune muchibatsira kurasika njere kunenge kuchiri kutanga? Right, zvinoenderana netime yachona. Vanhu vanouya panapa ndiri nini ane 5 years achirasika njere indokwanisa sei kumbatsira zvichiita sei toti zvidzoka kumashure neve zvidzoka kumashure. Tombopinda panhau dzerudo. Tine vakawanda vanouya vachiti murume wangu akatiza akaenda ndoda adzoke, mukadzi wangu akatiza akaenda ndoda adzoke. Munobatsira here ipapo? Ipapo tobatsira zvokutoti nhasi chine kuti mai siri pamasowe daita ati pamasowe amaipupura sitokwanisa kupupura pane mumwe chanokwanisa kupupura tinai panapa atakabatsirawo aitonzi nevanhu murume wake wekutanga akaita sei akanwa mushonga ndiri akanwa mushonga abvanzi vanhu uya arorwe munhu we auda zvechipambi zvake afa akatororwa takamubatsira aripo panapapa. Munhu iyeye izvezvi akatororwa ane musha wake atogara zvakanaka akwanisa kutovakawo shopu yavaka danga remombe ranga asina anaro pamba kapatuswa zvemabhurera chigayo chiripo pamba pachona zvepfuma futi ndizvo ndingatasiya vane mabasa vari kuita tinobatsira kuvandudza mabasa avo neminamato yedu vari kushanda zvemamaini
kana vane mabhizinesi emashopu asiri kufamba zvinobatsira kuti zvinhu zvipi izvozvo zvevava vakatizwa nevarume ava. Kana murume wacho neyani mumukadzi tosiyisa mukadzi wacho neyeye vanodzoka nachizvida. Kana mukadzi wacho neyeye tokona kumurambanisa furi nemurume kana akarorwawo, kana asina kurorwa aiwa anodzoka pamusha. Tine vanhu vakadaro vatakabatsira vakawanda. Ko kana ndichida mumwe mukadzi mawira nemudzimai wenyu ako ndinganokumbira mudzimai ndingabvumidzwe. Alright, chatokwanisa kubatsira ipapo. Ipapo anoita kuti netse asi ndikana bebatsirwa ipapo. Pana zvinenge zvichinetsawo. Pana matambudziko atinoonekwa kuti iri dambudziko iri kunetsa. Kuna vamwe vakadzi vanonetsa varume. Anditika ukuthi haagarike naye. Kuti munhu anotsurwa nzwisise vanhu vatokwanisa kuita sei kuvabatsira. Kana kuti mukadzi anenge achinetseka nawo embereko. Anditi mumwe angatsvagawo mwana kusaidi. Kuti mbereko ikwanise ndakaenda kusaidi. Tinobatsira zvinhu zvipi izvozvo futi zvakare. Nenhau dzembereko vakutambudzika mbereko. Tina mwana wangu ane ma10 years vatakabatsira. Izvi zvazva vane vana. Kutopinza vanhu futi mabasa kuti munhu akaiva napachida munamato wokuti ndida kuti nende ndichanda basa kana kuame. Kada basa kushandipa ndinoona katopinza une minamato yangu zvakatambirwa kwakaenda kumabasa ikoko kana kuchigadhi jeri. Vanopinda vanhu vanoyatsvaga mabasa. Kana mabasa asina chikoro. Kozve back to sender. Izvo zviye ndiwo kubasa kwangu. Ko imimi pamunobatsira munoshandisa chitono, vamwe vanoshandisa mvura, vamwe vanoshandisa matombo, vamwe ameno zvakasiyana siyana, munoshandisa chi? Ini kana zvizvo go back to sender. Ini ndoshandisa hoko netsono. Nematamba mambisha yaye. Ndizvo zvandita sei zvandoshandisa nemazai gomerwa akasiwa pakuwamiro kwohoko pai nekanhiyo kehuka nego back to sender. Komamwe matambudziko aya. Mamwe matambudziko andokwanisa kubatsira. Munoshandisa chi muteuro yenyu inenge iri? Muteuro ndoshandisa ndeye matombo nemvura. Nemukaka zvokuda kuti zvinhu zvifambire zvakanaka. Kana zviyo cheche zvitokwanisa sei kushandisa zvinhu zvifambe mune chimwe zvakanaka. Nerice kana makuda kuti mimire sei muchibatsirika sezvatakaita vakomana takabatsira svondo rapera paseri. Vatakabatsira kumba kuva nemugodhi wakapenya vakauya vachema vaiti hatina mari. Tabva toda kumbovadzinga vanga vatombondivharira kunze natombovadzinga. Tabva nadzine madzimai nemurara mukoko kuchivabatsirai vakomana vapi avana tavanoramba vachindivhara vakomana avana chavarira sei chavari kundipa. Takavabatsira chokwadi. Vakatengawo raisi nemukaka nezviyo ndakavabatsira chene ndaiso pamaini penyu. Vachikoni mwaya so pamaini paputika mari. Pandakavabatsira mari iyo chimuzvo yapana kutosheyana. Vakomana vada kuti vaiva napapo vachiva mari yeye. Vabva vataka kutonditiza. Vabva vazouya mwachabva waya chijamba dza madzibaba munogona pamusuwo. Narira mumba ndiye muno yari kudaiso uyo ari kunibvunza vanhu vabuda panze madzimai. Anza andijase. Ati all right. Vanhu pa $10. Namati saka weya pa $10. Saka watogwana ma $100 so kuti vakomana vaita sete mari yakawanda 6000 yanga vaita pachi pamaina vakomana vabe vakomana ivavo. Munati mwaisaka asuda kuti pamari kwa ndabva ndichiba stand kunovaka kumanheru mukomana eje ndakamona ari papamba anonzi Mbambe namubatsira kuti woma kunditsotsa nditi avani pa $100 mangwana achona abva vane motikari yakanzi ndi motikari ipi yandakatenga pamuna mato yeye mari yakabuda madzibaba mari yakati yakabuda pachi pamaini muna mari yamakaitira yeye saka ndiyo muteuro yetoshandisa iyo. Ndofunga muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe. Kune vakawanda vanotibata vachiti tine matambudziko akasiyana siyana tinoda kubatsirwa. Vamwe vanotaura toda kubatsirwa pachivanhu, vamwe vachiti vanoda kubatsirwa kuchechi. Naizvozvo ndosaka taunza chirongwa chino kuti imimika vanoda kubatsirwa kuchinamato munge muchiwana arubatsiro. Liqiniso ke balalele emakhaya abanengi benu landise ukusilanda lisithi lina lidinga abancedisayo esipostolini. Namhlanje ke siliphathele uMadzibaba GANDA oncedisayo
esiKristwini. Kulabana ke abaloku khalakhala besithi hayi thina isintu kunzima ukuthi sithi sibamba isintu. Siliphathela uMadzibaba namhlanje. Imi madzimai munoda kubatsirwa kuti shumba basatore chipari. Zvingovharika ndingoita inini ndega chete. Nekuti zvingandinetsa. Manje muna mato wenyuka madzimai. Padatarisa pamadzimai arapo ndatoona mukadzi wangu aripo papo. Aiwa zvinoshaya basa ndikangotaura namadzibaba ganda chete. Zvinotoshaya basa. Tingadawo kubvunza kuti kune vaya vanenge vari kunze kwenyika dzimwe nguva vari kure nemuno Mount Darwin vari kunana Bulawayo, Kwekwe, Kadoma zvichidaro. Munobatsira, munokwanisa here kuprofita pafoni? Ndikwanisa kuprofita pafoni ndozvigona. Motopa kundiso zvoendeka? Ndotopa kundisa. Asi vanhu vandazivisa vada kuti kunokuwa pamwacho. Senda ndambudziko imuno. Samwacho lapa zvinotoita kundiso. Ndingati chirenge chachikamu chechipiri pano akambouya akaita zvakaita asi ndikati mendi imwe chete. Saka ndini baba wemwana uye ngane nyama yakapfumbata muoko. Saka pari zvino aiwa mwana ngane ngatambanuka anani. Saka ndikuti nawo madzibaba ganda to akandishandira mwana. Ende nhasi ndikuimba nawo kuti vanogona kushanda. Pano amora kuzouya kana kuti waka mashure mangu. Aiwa ndikuona chiri pano zvangu zvokufamba. Ava mai vakasvika nezuro nemwana wachirwara vakanditeera kwananga ndiri. Vakati isusu tatodirectwa kupamba penyu takati pane mumwe muprofita tangatiri. Tadirectwa nevamwe vanhu kuti ende kwamadzibaba ganda ndivanopedza zvinhu zvipi izvi. Nati ageti chienda kumba kupi kumba ikokwe. Ndichisvika pamba chokwadi nevanhu apandogara pamashopu. Ndakaona iri batai pamba ipapa. Ndakaenda kuno kwandobatsira varwere, ndakaita murwere chimunamato. But azonyazochinja zvinhu zvipi zvinhu izvozvo nati tichikudzai kuva tiende kumatare. Ndakadedza vamwe amai kokwe. Chinhu chakatanga kuitika. Amai ava ndakati amai pana chamunoziva here? Amai ava vakati kwete pamusoro penhau idzi. Ndakataka kubatsira murwere. Murwere uyu mwana wavo wewe rabva rabata dhimoni rake. Aitaura kuti ini ndoda kudyiwa nemunhu anonzi Ningi. Ndakati iwo munada kudya wachona iwo anonzi Ningi wachona ndiani amai munataurwa anza ari kutaura inini. Ndakati ndizvozvo here amai. Amai vakati aiwa inini zvirikutaura mwana wechi hazvisirizvo. Ndati ora chikwadi hazvisirizvo. Ndati saka ari kunyepera ikawo hanzi mwana ada sei ari kundinyepera. Ndapana paina ndichiri pana panguva iwe ndakwidza kupi kumba. Ndakwidza kumba kwekwe ndadedza amai vemubhawa anonzi amai Ringoni nezure ndandabatisa dhimoni ripi dhimoni reri ndofuka rendiro dongo mashopu apanga aripo. Ndabva ndadedza kuti dhimoni kumusoro ndabva taura pamusoro paamai vapi ava ndinizwa kuti ari kwechikwe dhimoni. Ndabva ndatira amai ava ndati amai zvizvara mwana ndizvozvo here. Amai abva ndasei doramba ndati amai panapa isusu kana zvizvara mwana imi munoita sei munokuvara. Taurai chokwadi chani chokwadi chenyu mimi. Ndabva ndakuvataurira nhau yani nhau yavo. Amai abva vabvuma ichinyaya yavo. Dhimoni parakabata rine kutaura kwarakaita richitaura kuti ndida kuuya nemunhu anonzi Ningi. Rakataura rakati inini ndini akaita sei futi ndakauraya mwana wangu. Handiti izvozvo here amai? Dhimoni iro rakataura rakati ndine mwana akaremadza futi makumbo ndizvozvo. Ndati mwana ari kunyepera here amai zviri kutaurika izvi? Makati kudi imimi? Ndikati zviri kutaurika izvi ndizvozvo. Alright. Vati zviri kutaurika izvi ndizvozvo. Ndizvo zvakabva amai ava. Nhasi makuseni dai pana pazoitira munamato varwere. Bosi pana munopauya kuseni kwega kwega kuzoitira varwere chii minamato yandazerere sei yandaya kuzoitira chii varwere. Ndati vanhu isari pana parugara nevarwere munofanira kuti muite sei mureure muchene kana musina weru amunhu ari kufira papi pandaura zvamuri kuita chaizvo. Amai vasumuka vachidzwa nevanhu vese vanga vari pano vakati inini ndikureurirawo kuti inini ndoda kudyawo mwana wani hazvamataura here mimi. Saka inini ndoda kuti madzibaba mundibatsirewo mucheka yenyu kuita muna matogobhe kusenda musandiurayi mundibvisirewo chishave chiri pandiri zvamataura. Ndizvo vataura amai ava zviri zvanasuma kuseni nezuro tamboda kukirashana asi vazobvuma nyaya dzavo
izvozveka vabva nyaya dzavo ivo vasi kuramba nyaya dzavo vakatonza mai kana muchindipikisa zvandiri kutaura nemweya hakuna here dzimba dzakaita sei dzakatsva imi muchikama chenyu asva makaudzwa ndisoro chikama chenyu muri mwenyu makaroorwa vakabvuma nhau yawa nhau yeuro yakazoibvuma pamusana penhau yedzimba dzakatsva dzavakataurirwa nditi neprofitiro yavakaitwa futi iye nhau yemwana wavo akafa iyeyo mama kureva kuti kuroya uku muri kukuziva uye muri kuziva kuti kana muchiroya muri kuroya chirudzii mushandiswa nemweya yakaipa mutswa nevamwe sikachikwereti kunenge kuri kumutswa nevamwe asi inini wacho pamweya wangu nesingazivi tambobvunzai kuti hamuna here hope dzamunomborota kana kumuka usiku kwamunoita mukati hamuna wani chidhimoni chinongondibatawo ndisingatozivi saka ora dege tichibatisa chidhimoni chacho muchione right ndobatisa chidhimoni ngachiwe aiwa ndauda kuchidzosa kuti chimbokunetsai aiwa ingatsanangura wani zviziere handitatsanangura here ndinomuka usiku kana ndobatwa neshavi rangu chete munozasi kuti munomuka usiku ndinenge ndabatwa kana shava handizonyatsoziva zvandinenge ndichiita nai zvinoramba chimudzudza kamwana aiyoka ari pana padonatso chidzinga inini ndochibatiseka ndikwete right uyu ndiye mwana wavo akane dambudziko rachiona ari panapo ane 2 months ari kunzi ari kurwara ari kugara nasisi wacho ari panapo totaura nechidhimoni taurai nacho te mbambonimbira kunguva diki diki muone ine zvinguva diki diki imi mama munondiziva here kwete ndakatanga kutokuona ini imi makaine murwere mambondiona here iwo ndiwani iwo uri kuchema apa iwo ndiwani ndiwani kwewo ndiwani ndaona zita rako ndiwani ndiwani iwo ndaona zita rako ndiwaniko ani aya vana moda kuziva siri kuziva ndori unyari ndiwani aniko ndiwani zita rako mwanangu usanyare taura zita rako taura anzara zita rako rakuberekwa iwo ndiwani wakaakira uri kuchema ba ndiwani Dorothy ndiye. Dorothy aniwo. Dorothy. Urude. Urude. Nyama yangu. Nyama yangu. All right, Dorothy. Mari. Ani nichumsiaende. Dorothy ndiani? Ndimi. Dorothy wacho.
Ndozvakaita kuti tizonyanyoramba tichifamba titsvage vanonyatsotibatsira kusvika tasvika pano pamadzibaba Ganda. Izvo zvakasingataurika. Right, iwo Dorodzi iwe. Dorodzi iwewe. Iwewe. Kuda kuuraya mwana uyu. Pane vamwe wakambouraya here? Pane vamwe wakambouraya here? Wakauraya ani? Ha? Anonzani? Wakamuuraya nei? Nei? Wakaita dambudziko reFrame? Unofunga muri kuzvinzwa izvi zvokutaurika. Saka imimi zvandoda kuita kana musiri muri kuhakira pamwana uyu, ndoda kuti mupazire panguva diki. Anene? Right. Mwana uyu iye mambazira chii nguva diki. Tiri kuda kuti kana vasiriwo mwana uyu chidhimoni chachebve. Anditi? Yacharamba achidaiso kana chimwedzera amai vake. Ndipewo mvura. Ndipe mvura mukati uko. Namipamba nemvura mukati. Shipire mwana wangu kumezona. Kupazira munhu kuziva Fundai mvura. Ite mwana wangu na kukusunungura. Mwana wangu andiri konzesi na kuchikusunungura. Shipire mashipa. Shipai. Mama msasekeka. Itaura ita mwana wangu na kukusunungura. mwana wangu akukusunungura. Kukusunungura mwana wangu. Mwana wangu akukusunungura. Kana ndiri konzeresa izvi na kukusunungura. Aziye nchitaura. Mvura mwesa. Kana kukusunungura mwana wangu. Ndiwe ndiri kukonzeresa. Mwana wangu na kukusunungura. Kusunungura mwana wangu. Esirina ndakukusunungura mwana wangu. Emade dhran. Esirina. Esi. Sumuka don. Sumuka don. Yo kunzwa sununguru wari kwatsonzwa kupere. Auti umanye tone wende kumoto kwaunze kudzoka uchimanya. Manya msuku. Manya chaiko, manya msuku. Manyisa. Ndizvo kunzwa kare pana pasika maende zvakwege. Manya. Dzoka kuno msukuru uchimanya. Dzoka kuno uchimanya. Akati manya uri mwana wakwe. Dzoka. Ha?
murezimbabwe ndicho chirongwa chatakupai. Ndofunga manzwa vakasiyana-siyana vachitaura, although mama vati Ndinoroya havana kuda kubuda pachena. Havana kuda kubuda pachena, vataura vachitaka kunyenyeredza kunzima valalele makahilo ke uhlelo ade siliphathelelo namhlanje lizwile inhlupho ezitshiyatshiyeneyo umadzibaba azincedisayo kwezendlini, kulabana ababe begula ukuhlanya into ezitshiyatshiyeneyo umadzibaba uyancedisa abezindlini. Nxa ufuna ukuthi umjolo wakho ukuhambele utshontshelwe, labana ababe abajayele ukukhala besithi sitshontshelwe kunje umadzibaba GANDA ukhona ke ukubana ebe elincedisa ebe elisiza. Vamwe vangandibvunze kuti sei nhasi wakapfeka t-shirt yeNedbank. VeNedbank andozati gore kana rapera kudai vanopa ma-t-shirts, vanopa madhari. Saka kutotaimira kaso. Kutotaimira so. Aiwa zvakanaka. Ndozati foni ichauya zvayo kuti chiwa utore mamwe madhari, uya utore mamwe ma-t-shirts. Inini musandone ndakapfeka gemensi kudai so. Ndikutotaimirawo kuti tichipedza ndonoona madzibaba GANDA vandigadzirire kuti rudo rwangu nashumba rusazunguzike. Ndafunga kuti muda kutaimira Mwari. Shumba rusazunguzike. Ndaona makapfeka gamenzi, ndafunga kuti muda kutaimira Mwari. Aiwa kwete, zvamaita kuNedbank ka ndikuzvitaura namadzibaba kuti madzibaba vagare vangosimbisa rudo, rusasheke rudo. Rusasheke. Aha. murezimbabwe angari mafaro edu kutandara nemimizwa ranhasi aiwaka wamilika wafupatila. Nguva dzacho ndidzo dzadai, regai tipinde munzira. Senguva dzese musakangana kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana.